Wakatiza uchienda kupi kwekuti wakazopona kusvika mangwana nefiye yanga yambokurova? Ipapo ndakatotiza nedirection yekumabhazuwa kozi taenda kumabhazuwa. Saka pandikatiza nedirection kumabhazuwa ndakabva ndafunga panapa kwandiri kuenda kau bhita ndichidzokera kumba. Saka ndakabva ndatotenderera kune imwe nzvimbo iriko kune mamwe makomo aripo, ndakabva ndanotenderera zoti ndakatozosvika kumba dzatokuma pasi 12 dzemanheru. Ndichingotsvaga pekupinda napo unoziva kuti memuri unongori usiku ungomhanya uchienda bhutsu dzakatosara ndakuzombodziona. Amba uchingomhanya uchienda uchidonha uchisimuka uchienda uchisimuka but ndakatozozviona kumba ndabayiwa ndasvika. Ropa rakabuda pagumbo ipapo. Ko vamwe vaiunawo 4 ava vakaita zviri safe here, vakapona here muchiitiko ichi? Kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. But muzuva ranhasi ndafambira nyaya ende nyaya tiri kudzifambira kune vari kusangana nematambudziko kuti vane nyaya dzinenge zvichida kubuda pasocial media sepaplatform yedu yeHadzirare. Namba dziripo pascreen apa uyai neuwandu hwenyu, hatibhadharisi isusu kuti wabuda paplatform yedu nekuti unenge une zvinhu zvakutambudza kana kuti zvakambokunetsa kana kuti zvawakaona zvakakushamisa zvaunoda kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti aiwa ndakaona chisionekwe. Vadikani makazvitarisa nhasi ndashanya kuguta reHarare kumarimba. Kunonzi kuchi kuno? Unonzi kuNyumarimba. Kunyumarimba ndokwandiri ende ndine mukomana wandinaye pasaidi pangu apa. Zviri sei? Andiri bozva mukoma muri sei? Ndiri boy. Unogara uri kupi? Kuno kumarimba? Indogara kumarimba kuseri kumaflats. Kunonzi kuNyumarimba kuphase 2. Kuphase 2. Chikomana inini pawakandiudza nyaya yako zvinhu zvandakavhunduka ndichinzwa. Ndizvo zviyezvo. Zvinhu zvinotyisa. Zvinotyisa. Zvati tichofamba chasangana nezvinhu zvakaita zvakadaro. Zvakaitika kupi zvinhu? Zvakaitika tiri kuChinhoyi. Anga tori manheru rizuva refirst. Mira. Ndezvarini? Zvakaitika pane 3 months ago. 3 months ago. Zvakaitika manheru. Maenda kupi imi manheru? Tatongobuda unongoziva kuti musha muchangosvika kune mabhururu machimbo pamangokokwanza kuri kuitwa chechi. Saka pakufamba pepe tichienda kuchechi manje takatoti tichofamba. Kuchechi munamata chechi takuda kutonzwisisa. Munamata chechi. Ngeri John Masowe nyedzi nomwe. Utori madzibaba? Nditori madzibaba. Alright, muchifamba muchienda kuchechi imimi mamuri vangana? Tatiri 5. Dzaive nguva? Dzadziri kumapast 7. Chitaura kubva kwakatangira nyaya. Saka takati izvozvo tapedza kudya vanhu vatosvika kwezisi musha wedu isusu urinogara kwekupedzisira kweroad. Saka tichitofamba paipai vamwe vatosvika paipai vatonditoreka taiwa tatora magemenzi edu tafamba but 2 kilometers kosi taifamba tichienda kwangu ne 3 kilometers. Saka tichifamba road yamaifamba imimi yainge yakamira sei? Isango here kana kuti road chaiyo yakatonga? Ritori zidust road kozi pamunosiya dzimba kamunofamba about 400 meters musiya dzimba. Saka ringe rangori zidust pese apo pananga namisha kana mashops. Saka tiri kufamba mudenga mabva mabaka kamoti kutivai manheru yayo. Dzaive nguva yekufunga kwako? Past 7 kozi ndichirangira kuti takabva kumba to 7. Saka time dzationeka moti kutivai vamwe vakabvaita se tikatovhunduka pepe tikatorara mujaga pepe tida kuona chiri kuitika. Moto uyuyu toziva moto isusu maziva tunoita moto iwo unotouziva wakabaka zvekuti makakatya madzika handi zvakatoitika takatocha moto yekubaka kwakaitaka hazvi kuti zvimaminetsi zvongoti 2 seconds kungotivai achipfuura nemadenga ende pakabva pasara pachinhuhwa. Ani muziva kana muri kumusha so makafamba musango munombotange munonhuhwa mapotatoes ichi ndo zvakaitika panguva ipapo but pakaratidza kunhuhwa zvoti bvudzi rakaita kuti saka panguva iya zvakaitika ipapo manje hatina kuramba kutodzokera kumba takabva taramba tichifamba tichienda. Saka panguva iyoyo futi pakabva patika mumwe moto kuti futi imi hamuna kudzokera kumba? Taramba tichienda takangoshingisana savarume tikati aiwa isi ngatifambe isi tikuenda kuchechi. Panguva iyo pakatifutika moto kichitove takabva taona kugomo kozi pane kamupata kegomo pakabva patika moto kuti futi taramba tichifamba
tichifamba tatifambei zvekuma about 100 meters kumberi kwedu bva kwati kamoto vai kumberi kamoto kake kakasvika panapa so vakaramba kachita kachibvira mira saka imimi hamunda kuda kudzokera kumba pesi pakavaima moto takangosvivisa tikati sevanhu vari kuenda kuchechi musi wechina kunorapa pazambara. maifamba muri vangani murwendo rwekuenda kuchechi? Tatiri 5 muri ese varume? Taivarume, vakadzi vamwe vatoenda kwachenesi takati tichete tinotera kozi tainopfuura tichinotora huni dzatatatakura kudhara. Alright. Ndingabvunzewo here apa mama makapfeka magemenzi here kana mama makapfeka mbatya? Takatobereka magemenzi kumusana, munoziva kuti tiri kunongosunga magemenzi ako tosunga nebhandi utoisa magemenzi ako panapa iwo nemagemenzi ako akutofamba itese uchofamba uchienda chechi. Muri yeZimbabwe muchiteerera nyaya iyi zvinotyisa zvinokatyamadza. Inini ndakaona chiitiko seichichi kuzviitira zvese ipapo ndo zvandinoita. Handikwanise kukunda muedzo wakaita sekuona chipoko. So waona moto uchivaima, maona moto uchivaima uri pasi. Zvakapinda mupfungwa dzenyu makaita sei after maona moto uchibakwa uri pasi? Right, zvakaitika manje pativaika moto takaramba takamira saka patikanota moto uyu zvaringe kutoedzera kukura vamwe sakabva vatiza tasara tiri 2 neimwe shamwari yangu kozi nzvimbo yatakambonzwa kuti munoita se kunowanika moto usiku saka isusu indani ndikabhilifu kaike kuti lese ndakutozvionera ndega. Mira chikomana, nyaya iyi yakaitika kuChinhoi area ipi? Kune vamwe yakaitika kuChinhoi, tisvika muChinhoi tinoramba tiri straight road inoenda kunana Chirundu Urunge uko saka tinotina nepaAlaska tatina nepaAlaska tobva taenda nedust takufamba tosiya inoenda kuLionsden toenda neinoenda kuMagogi ndoya tinotora iyo. Alright, masara imi muri 2 chaita kuti iwe ushedze hatirare kuti hatirare ndine nyaya yangu yakumarimba New Marimba, right? Chii chakakukatyamadza uchimuona moto uchivaima murodhi? Inini baboka ndakatomborwa ndikafiya ndakadona. Sekuvhunduka unongoziva munhu unongosingatarisa kuti chesangana nezvinhu zvakadaroka. Unotorwa ndikafiya saka the moment yandikarwa ndikafiya pandikadona ndakabva ndaita ndasumuka manje asi vhudzi manje rakabva rakaita kuti nyau yotangira mira so kana munoziva zvinoita kiti so kana katsamwa inomisa green ndo zvakaitika ipapo saka takabva taramba takamira maibva tona saka panguva moto wakabva sewadzima so pamberi pabva pabuda chimunhu chaisinganzwisisi kuti chizombe here munhu here kana kuti chii kozi gumbo rinori ranga iri tsoka kana muziva zvakaita tsoka yeostrich kudzika kwacho ndeso then panapa pakabhenda ndeso musoro hamene zvakaita zvasinganzwisisi moment ipapo patikangona takabva tatiza takabva tatiza nekuti hatina kuzombobvira taonana takazongoonana kwachina tototi iwe chii chaichiitika paipai akangoti yaziya kwake. Alright, ndikumbira kubvunza ipapo iyewo mukutiza kwawakaita maona chinhu chine gumbo hameno mutauro waita ndofunga muri yeZimbabwe mazvinzwa zvataurwa namadzibaba handizi muri madzibaba iwo wakatiza uchienda kupi kwekuti iwo wakazopona kusvika mangwana nefiye yanga yambokurova? Ipapo ndakatotiza nedirection yekumabhazuwa kozi taenda kumabhazuwa saka pandikatiza nedirection kumabhazuwa ndakabva ndafunga kuti panapa kwandiri kuenda kauko bheta ndichidzokera kumba saka ndakabva ndatotenderera kune imwe nzvimbo iriko kune mamwe makomo aripo ndakabva ndanotenderera zoti ndakatozosvika kumba dzatokuma pasi 12 dzemanheru ndichingotsvaga pekupinda napo unoziva kuti memwe unongori usiku ungomhanya uchienda bhutsu dzakatosara ndakuzombodziona amba uchingomhanya uchienda uchidonha uchisumuka but ndakatozozviona kumba kuti ndabayiwa ndasvika ropa rakabuda pagumbo ipapo. Ko vamwe vaivo navo 4 ava vakaita zviri safe here vakapona here muchiitiko ichichi? Kusazoziva tazosangana manje kwachena manje unga kutoseka kuti kwemimi makazosara muchiitei kozi takasara tiri 2 3 vakaita se vakati isusu takatotiza takatodzokera takasara tikazvishingisa takatoda kunyatsoona takasangana kwachena vanga kutotiseka kuti kwemimi ko zvakafamba sei but taitaura tanzi usiku hwatamborara tachingonzwa mutsindo mudzimba madhoo unoziva kuti dhoo unongonzwa dhoo nchizi gugugu but ovhura dhoo nachi hapana munhu. Alright, muri yeZimbabwe ndofunga manzwa nyaya yemukomana wandinaye panapa ataura nyaya yake yevanhuwo vanenge vakatorawo nhamba dzedu pamaWhatsApp kuYouTube sekutaura kwandaita kuti tinofambira nyaya munhu wongondibatawo oti ane nyaya yaari kuda kuzivisa kumhuri yeZimbabwe ndo muiro unenge wakangoitawo madzibaba ava isusu tangotora nyaya tarekodha
toposta video ndo basa redu. So kubva musi waitika chiitiko ichichi hapana here zvinhu zvakazombokutambudza kana kuti iwewe kugara nekutya uriko ikoko kuChinwe? Inini zvangu inini kuri kuseti kwangu inini ndakangoti Mwari ndakatozvinamatira ndikatsanyira kuti Mwari zvakatoitika musi wanjada kuzviona futi zviramba zvichiitika futi zviitike ipapo. Saka inini pari zvinhu hangu ndakaga ndiri safe zvangu, ndiri safe hapana kana chiri kunetsa kusazoziva kune vamwe vangu vakasara kuChinwe ikoko. Alright, iwe uchienda kuChinwe iwewe sore neunyanya kubvunzisisa ka kubvunzisisa nzvimbo yamaifamba iyi ine makuva here kana kuti haina makuva? Makuva aripo, asi makuva ari pane chinhambwe kubva murodhi mataifamba. Zvetinogona kutofamba zvekuba kuti 2 km kana singakanganisi kwazi makuva ari pakati pemakomo. Alright, chipoko ichi hachina kubvira chataura neni here pachakabuda chichinja kuita munhu imi pamakazoona moto waenda pachizosara pachibuda chinhu chinenge chigori toto? Hapana zvachakataura here nemi? Isusu nekutya takabva tatotizawo sazotipa chizomunonzi pane zvataurwa tazobvira tazinza, asi isusu chatikakwanisa chete papoka. Inini pandakadonda ndakangosunga chitimu wangu ngatitize panapa patoshata ndokutotiza kwatikaita sazoziva kuti pakazosara pachiitika zvipi nezvipi handikanyepi. Alright, ungade kuzivisa mhuri yeZimbabwe mashoko ekupesera ekuti chiiteresa hako kamera? Alright, aiwa mhuri yeZimbabwe, munyika medu munoitika zvinhu zvinotyisa, muri kuitika zvinhu zvinotyisa. Chinodiwa cheteka mukanamata kuna Mwari aiwa zvinhu zvenyu zvinofambira zvakanaka nekuti munzvimbo dzakasiyana siyana mune zviri kuitika. Asi mimi kana muda kuti nyaya dzenyu dzibude nise kuya kwandaita kuna anonzi Hatirare, ndakatovatsvaga ndichitofona kwazi ndaingoona mamwe mainterviews, saka ndakabva ndatora nhamba paYouTube pandawafonera nchiti inini ndine nyaya yededese yandoda kutaura, ndine nyaya iri kutondityisa yakaitika. Saka pandatotaura kunokwa ndabva ndatonzwa mwoyo wangu kudese kutosununguka kuti zvinosvika handisina kana chiri kundinetsa nekuti mhuri yeZimbabwe pavachanzwawo mune zviri kunetsa munzvimbo dzakasiyana mukatima nenyika yedu yeZimbabwe muchabata vanonzi Hatirare ava vanokwanisa kubuditsira nyaya dzenyu nguva muri kupi. Alright, mhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa mashoko amadzibaba ava vatatora video vatarekodha video. Kune vamwe vanenge vakaona zvipoko vanoti aiwa ndakaona chipoko but chandakaona chakasiyana nechakaonekwa namadzibaba ava. Namba chaisa pascreen, namba ndo dziripo pascreen. Kune vane nyaya dzavo, kune vakaonawo chipoko, comment section ndeyenyu. Ini saHatirare ndafunga kukutizai. Much love.